Thomas. Hey, we Thomas. Baba. Yakuno. Ndindakuda mwana ndatika timbotaurirana. Ndatika timboudzana tichenjedzane katimborairana. Unozvinzwa? Ndinozvinzwa baba. Nokuti kudika uchadzokere watokura saka chiteerera zvose zvandichataura uzvise munhava yeupenyu wovharira. Uyu ndiwo mukaka wakanaka wandava kukukamira. Mwanangu swedera pedyo uchishamira. Unozvinzwa? Ndinozvinzwa baba. Nzira yauchafamba ine minzwa nerukato nezvimwe asi dziva rinengwena hutiva kamwe. Ndorevei batisisa upenyu nokuti kamwe. Mwanangu zvichakuwira handi zvitsva zvakatombowira vamwe. Nguva nomukana zvinosiyana asi upenyu ndehumwe. Setswa rasi rakuri usaseka upenyu hwavamwe. Usati uya hana ini ndinazvo upenyu hahupimwe. Unozvinzwa? Ndinozvinzwa baba. Kuti zvakuomera kuchema hakubatsiri usazoti yowe kuvadzimu Jesu ndiye mutariri. Zano rekutanga rikaramba zama repiri. Mazuva anosiyana svondo mvuro nechipiri. Zvakasiyana zvazuro nhasi kana zviri mberi. Kunodivire chikomo mazhanje zvarisina. Mwanangu pota seri. Kashiri kasinganune ndiko kasingapambari. Uye zvisango rinopa aneta ndo zvazviri. Unozvinzwa? Ndinozvinzwa baba. Chawawana idya nehama mosiyira vatorwa. Usazoti unozvigona kushaya bundu rinobudaurwa. Mwanangu usaseme munhu kana kuseka agumburwa. Upenyu hwemunhu hunoyera hungotaurwa. Ndati hunoyera isinziyo inoshaurwa. Unozvinzwa? Ndinozvinzwa baba. Murume anoti zambada nenhandashure. Kunyange uina mavanga padare usataure. Kutaura ndekwembwende usatevedzere. Ukakundwa enda unorodza zvefumo udzokere. Murume anokundwa nokufa chete vamwe vataurire. Mwanangu unozvinzwa? Ndinozvinzwa baba. Usazobata zvinodhaka ungadhakwa njere. Tsvaka Jehovha kuti uchenjere. Nyika itize ibere. Tsvaka zivo uitevere. Rurama senjiva senyoka ungware. Unozvinzwa? Ndinozvinzwa baba. Dzikama urimo mugota kura. Ramba urimo uchicherekedza anoita kuroora. Mwanangu usazonyengedzwe nerunako kaiwe pakusarura. Utsvuku chimiro sandi kuroora. Ziva nhunguru yakasvibira ndiyo inototapira. Inga inovava wane mhiripiri kunyange yakatsvukira. Mwanangu handiti tora mutema siya mutsvuku kwete sandizvo zvandinoreva. Mukadzi hunhu ndo zvandinoreva. Uye hunhu ndo runako ndo kwandakarirekera. Unozvinzwa? Ndinozvinzwa baba. Nokuti vangasiyane chimiro asi vakadzi vamwe chete. Chigiri ingasiyane buriro asi kutapira kumwe chete. Kunze ukoshura matongo inorwera rute. Kutaura kuno izvozvi vazhinji vavete. Mwanangu usazoti pose pose sezingizi kwete. Iwo pfugama unamate. Kana wamuwana imwe rairo iri kwana tete. Vanatete vari muimba ishopa bate. Mwanangu unozvinzwa? Ndinozvinzwa baba. Chigara mukereke inosvika Jesu achiuya. Mwanangu hakuna musha usina gonzo ugozviziva. Unozvinzwa? Ndinozvinzwa baba. Uyu Mwari wandakakuratidza usazomurasa. Pangazivo yake iye uchaiwandisa. Zviri uku kana ukusatarisa. Mbari dzanoti zvose hazvina maturo saka usazvikoshesa. Pangazivo yake ugoinzwisisa. Mhuri yako ugoidzidzisa. Mwanangu ukatevedzera izvi neni ndinokuvimbisa. Ishe achaisa kwauri rugare rwakanyanyisa. Unozvinzwa? Ndinozvinzwa baba. Aiwa ndakunzwa hope chirega ndirare. Ropafadzo yaMwari wangu ikutevere. Kuna ave kundidana chirega ndimudavire. Jehovha Rafa, Jehovha Jaire. Ishe wangu naMwari wangu akurere. Mwanangu unozvinzwa? Ndinozvinzwa baba. Amen.